pamusoro mama pamusoro edare zvava nenyaya yekamhangaro naandrew nyakuyani akabatana naMary Musakwa naenara nyakuyani vari vatatu vakwira dare vachimhangarira Charles Mutina Mary Musakwa and enara Charles Nyakuyani. Those Charles Nyakuyani. Ichomari nero. Pindura zvakabvunza. Mary Musakwa and enara Jim. Vanobva kuvileji kukachuta vileji vachimhangarira Foki Nyakuyani naRonika Chipura uyezve naCharles Mutina Nyakuyani. Charles Nyakuyani. Iri nhau yegarden dispute. Ndichakumbira vamwari Andrew, Mary naenara Jim sunzai maoko erudyi motedzera zvandakutaura mashure. Pandichati Andrew vamwe motaurawo mazita enyu. Ini Andrew Nyakuyani ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise maoko pasi. Ndakuchiurawo kune vamhangarirwa Charles Nyakuyanda, Foki Nyakuyanda naRonika Chipura. Sunzai maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Charles vamwe motaura mazita enyu. Ini Charles Nyakuyanda. Foki taura Foki Nyakuyanda. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tinotenda semaoko pasi. Singazive pavatatu Andrew, Mary naenara ari kutaura akamirira vamwe ndiani. Mary takumbirwa Mary Musakwa wakagara pasi izwi rakasungira tsanangurire dare chasakisa kuti munge muchikwirira dare vatatu ava chii. Ini ndakamirira Andrew naenara tine nhau iri pakati pedu yakasiyiwa naamai yegarden yemadhunduru. Zvimwe ndizvo zvakonzeresa dambudziko mumusha umu. Amai vedu vakashaya. Vashaya kudaro pamba vaigara naBhotwe anova ndiye Andrew. Mukoma wedu nemukadzi wake vari kupinda mumagadheni avakanga varambidzwa namai neminda vachirima nemukadzi wake. Mwana wake uyu akuita basa rekutitsukirira zvinyadzi achiti mushandi wake. Pakafa amai vangu munhu wavaifamba naye ndeuyu kumatare kwese kuno vakasvika kwachinamhora vane mukomana vakapiwa tsamba yekuti ana Foki nemhuri yake vasapinde mukati, asi vakuramba vachidzokera kufa ukaita amai yangu after nyaradzoka pasina kana 2 weeks mukadzi nemurume vakaenda mukati vakatanga kutema mabhanana maavho vachituta vachiendesa kumba kwavo. Tsamba yacho ndinazvo zvese. igore ripi rakafa amai? Amai vakafa last this year muna January. Ska ava pavakanyorwa tsamba vachinzi vamire vakanyorwa rini? 2021-22 pachona vachichira mako
asi vanyorerwa kuti vakaenda vakaramba vachinokohwa. Vakamira amai vachirwara. Saka pavakangofa chete vakabva vatoti chanzi mukadzi nemurume ndobva vamhanya kunopinda mukati. Uyu achatoenda mugadheni achadini vakuita tekova zvinhu zvake zvese zvaaishanda mugadheni nedhunduru chairo raanogara vakapinda vakatorima makazitaa. Ivo vane zvavo zvakapinda. Daringangoda kuziva kuti ukama hwenyu hwakamira sei. Ava ndisisi vangu vaDo Festival Nembameni. Do Festival Nembameni. Uyu iyanzvadzi yedu ndiye mukomana mukuru. Kozoya inini. Kozoya uyu. Muri vana vemunhu mumwe chete. Tiri vana vemunhu mumwe chete. Saka pari kumuka dambudziko nepapa pavana vanyamunhu. Ndepekuti mukomana uyu naamai vake vakupinda pazvinzvimbo zvisiri zvavo. Saka tauya kuti mambo vazotigadzirisa. Mukomana uyu ndiani Charles? Muzukuru mwana uyu. Charles ndiye akuenda kunopinda panhaka ya. Akatoti ndezvake zvese zvinoreva iye. Ndinotori nemaaudio ekutituka nezvese zvaaitaura mukomana. Amai vacho ndivo vamwe kuti vaitituka handina kukwanisa kuvarekodha. Charles, zvonyaya tsanangurira dare uri kuti chii makanzi mumire kuita zvamaita zvokunopinda mugadheni mambuya zvinovafa zvokunzi makabva matotora mukana wokunge muchiita zvamunoda. Pamusoro mambo. Tsanangurirai dare. Inini handizive kuti garden kuti inini ndori magarden. Handizive kuti magarden. Since upenyu inini ndiri driver. Ndinotozvisinzira mabasa amwe ndosenza handizive kunzi mugarden. Mugarden atanyenze mugarden. More than 3 years boys asina mutsiwa garden. Saka ine hama dzavari kutaura. Handitomuziva kuti mugarden ndenda kugarden. Ndatingopinzudzai dare kuti vari kukureverai nhema. Vari kutaura nhema. Hamuri mugarden. Hapana zvamuri kuita. Handina zvandiri kuita. Hamusi kuvatuka. Handina kumboramba watuka. Ndoyo kufoki. Unoti chii nezvikukanangurwa izvi? Hanzi ndione mwana ari kuita musikanzwa ari kutuka. Tsanangurirai dare. Ndamunotamira mapepa aya asadzika. Pamusoro wedare. Inini handina mhosva nemunhu, handitaure nemunhu. Takasiya tagwaniswa gadheni. Inini ndapuwa pisi pakutanga. Amai pavakazofa ndo patakazogwaniswa pakati nepakati kwangu nekomunina wangu. Ndo patakutanga kurima tese. Ningira wenyu Uyu zita rake ndiani? Andrew. Andrew. Anova mumwe ari kutokumhangarira Ayo munoziva apa kukanganisa nekuti inini handitaure nemunhu. Kuchazosakisati vakwire dare nhasi chii vachikumhangarirai? Ndongoona ndingoti ndakamboya kuno futi zvichitaurwa nanhinge zvichitaurwa iyo nyaya iyoyi ndakwirirwa naamai. Ameno vakaponewa sei? Akazokugovanisai muchinombokunge amai vafa ndiani? Akazogwanisa kucheka nepakati makomiti nasabhuku aripo. Sabhuku ndiye akazonogova zvekare nhaka iyo. Asi mai vakanga mhenga vakaigova. Amai ayo ini ndagwaniswa nababa. Aiyo musati baba muyanza. Ndakagwaniswa nababa. Baba ndiwo vakatigwanisa pokuti tibatsirikane. Imimi muruwaro rwakaita. Ndiri mumwe asara kutsaritaurawo divi rake ndiani? Ronika. Unoti chii nezvikusanangurwa? Tsanangurirai dare. Ndakarohwa 1978 ndikagara ndikaita mwana wangu 1981 naSeptember ndikapuhwa imba ndikaratidzwa yadhi nababa
tikaenda kumunda ndikanopuwa dhundu rangu, tikaenda kugadheni ndikanopuwa nzvimbo yangu, tikadyara mabhanana angu nemumango wangu zvirimo izvozvo. Tagara baba ndine mwana wangu anorwara, ndofunga dai pane vanegava vanomugari vamugati vanotomuziva mwana iye akatsika muriwo mugadheni wababa ndiko ndobva zvandichireba chendichatsika muriwo mugadheni amai ndoko wakanotema muriwo wangu wese saka ndichirema chendichatsika mugadheni ndobva ndaregera kurima mugadheni. Tikabva tagara 2021 ndobva zvanzi naamai ndoda kuti ndiende kwachifi ndinotaura kuti vari kurima munda momwana wangu akafa. Tasvika kwaMunyawiri ndopakanzi naMunyawiri naMhembere ava vari kuti kune mwana uri kurima munda momunyina wako chirudziwo muri munda momunyina wake ane gadheni ero. Zvikanzi naMhembere haana vakamutorera, zvikanzi atete vangu vari atete wavo imimi machembere chembera kwamaita gadheni iroro mune vana 2 endai munosheya gadheni yepakati ndopakanοσheyiwa gadheni zvakanyorwa apa nedheti racho nemavhiti acho akaita ndobva gadheni ranosheyiwa nepakati uyu kwake uyu kwake. Hatina kukurima zvikanzi naamai ndoda kurendesa ndona anoita se ndone feteraiza ndobva vamai vanhu vakurenda musi wenhamo yaamai nyaya mudziyo yaguriwa ndobva kuzataurwa nyaya zvikanzi munhu ngazive kwake kwaakapiwa. Sekirita rakasaina apa mwana weivava ndianga ari sekirita rakanyora maminitsi ekugadheni. Izvi zviri kutaurwa zvekuti mwana wangu kuzotuka kana kuzodai handina kumbonera ndakawatuka. Ndozvandinoziva changamiro zviri zvokutuka zvavari kutaura kunotori nenyaya itori kwasabhuku yavari kuramba kubhadhara wakatuka inini ivo zvokuti kutuka iyoyo ipofuya kuzomangana kwawaita zvokutondishambisa. Takati korima mugadheni ndikabva ndatanga kurima mugadheni murama wangu akaya nembambaira yake ndobva asikosima paakatotiona tirimo mugadheni kubva akuda mugadheni ndobva akutanga achifamba achiti vari kurima mugadheni handichamurima ngavachirima ivo. Hanzvadzi yachoka yakauya mazuva akapera ndobva akafona kuna anodzi pesi zvikanzi waudze kuti budai mugadheni imo wakaramba wachibuda mugadheni imomo wachapinda mujeri. Tikati isi tiri kurima gadheni ratakapiwa hatisi kurima gadheni rekwamusaku iye akaroorwa muguromodzi ini ndiriwo kwanyakuyanda ndiri kurima nzvimbo yangu yandakapiwa ndichiwo kwanyakuyanda ndozvandinoziva chana. Sabhuku ndima yakanimhuri yenyu tsanangurai dai zvamunoziva kana utsanangura. Chokwadi panyaya iyi baba wavo atarima akapa mhuri dzake idzi kukurima mugadheni mavo ipo vana vake apa vana vake zvadaro hatichaziva kuti vakatadzirane chii kufa ukaita mugadheni atarima vafa atarima ipakasua pasara amai so pakazobuda iyoyo yese nhasi vakamhangarara tikaenda kuvekomiti yavo tikanogadzira vanhu ivava kuti vaite muti right. Tapedza kuvapa kuvagovanisa futi ndobva taenda kuva napera tagara vanetsana futi ndobva kwavagoro iye shogro yavo vamhangara kuno shogro vaida shogro yaiuya ikoko kuvoswa gadziriswa futi vaiswa vakamiswa mbudza ambuya kuchengera isi takatadzanai mutombo tagara zvinhu zvinoda nhasi vachiri kunesana chitakapera iyo irei chiruri ichitiwo takapera zvotizvishaya kwazvikuti toita zvipiko zvingaite kuti vana vagarisane ndozvazvakauya. Padare kana pane zvamungada kuziva makasununguka kuchibvunza. Vagiremati vatarumenga vakasiya vagovanisa vana vavo igore ripi razvakaitika
nachiri kudoko napuwa gadeni makaita kupiwa iri kana kukovanisa ndakatochekewa ndima yangu ndinda ndiri muroora mukuru muroora wangu wechipiri wacho yanga asati anemba anga asati apiwa nindini ndakachekewa ndini saka iye akazopiwa oriwa vandiki vakabva wapa mukadzi wavo hana kuzopira hana kuzova wakadzi wavo wese vakanyorwa nabandiki ava nakudini magari fete vamudiki vakashaya vakashaya eite two ndo patakapuwa imba ina meno pamwe ndipari pandasara pane mukomana wazitene Charles Nyakuyanda ani Charles Nyakuyanda Charles handiti vatanga kutaura ndiri mati Charles ari kurima mugadheni amai vake naCharles vari kurima mugadheni nekumunda pakasirwa iyeni kumberi kwemunda vakatorima mambaira kutaura mukuru mugadheni vakatorima ndine audio yekuti achititukirira mwana uyu yanditori nayo panapa nezvavaitaura amai vacho vanotitukirira zvinyadzi orai Charles watowa kuti zvigadheni unoita zvimari handiri mugadheni kana makatotuma ausurima mugadheni handiri mugadheni handina kananzikana kamuriwo kana kati ndiri mugadheni handiri mindotenga muriwo kasi amai vari kurima amai ndivakurima mugadheni ipandekanzwisisa ndikupiwo zvekuti unenge kazvinokosha ichirumbobatira panyechekadzini sabhuku ngatiuziwe rwekuti Charles anorima kana kuti haarimi basa rokudhiraivha zigakava renyapa riri pamunda nepagadheni gadheni rakari rababa ko muroora akaine gadheni akaine zvimberi pagadheni gadheni vakapuwa pamusaka pangu ini vapuwa pamusaka pangu ini nekuti mukadzi wavo aitaura wanwa ndobva gadheni rakamburaniswa iri ndobva raita rakabva ranzi nepakati richidamburaniswa ezvuna fo zvechokwadi gadheni parakadaro ivo pake pagere hapana akamborima mati pake pagere hapana pake anzi endura paendura parimwe aiwa hatina mobhabata akadamburisanisa gadheni riri ndiani hapana kunetsana ipapa sabhuku ndiani akadamburanisa gadheni akadamburanisa gadheni ndiani ndimi vakazouya futi akatuma vanhu kutambura kwakaita zisabhuko vakagara apa chazonetsa chiya habe chazonetsa apa chiya rozokuona zvanyuka chiri kutinetsa ndechekuti nyaya yakauya yakatongwa kuno vachishupana naamai nenyaya yegadheni neminda vakatongwa kuno amai vakawina nyaya yavo vakaramba vachipinda mugadheni amai vakaenda vakakwira nemukomana uyu vakakwira kuenda kuHarare kunonzi civil court vakanopiwa tsamba yavo vakanzi vasapinde mugadheni nasuna amai vafa vakabva vati zvaita nhau iri kutaurwa nasabhuku iyi kunzi takavadamburanisa gadheni handizivi ndofunga kumwe tasai mapisi mapepa enhengi nemazuva vari kutaura sabhuku handisi kuvashora taurai mazuva acho nemadheti avari kutaura ndidzorere judgment yakabva kwamama
nematsamba akabvarurwa neuyu pamberi pasabhu ari pano aakamwesa so achikanda kuna sabhu vakabvutirwa mumaoko sabhu nekurova mukomana amai vato varipo vachikurudzira kuti rova narove vachiombera kuna amai judgment iri kuti gadheni ndira Elina Musonza 4 kubuda mugadheni raamai iwe wakapiwa madhunduru 2 nemwana wako. Ijudgment yakaitwa musi wa 19 September 2021. Anonzi ndiani Elina Musonza. Elina Musonza ndiani? Ndamai. Apa ainzi kuda mugadheni ndiani? Inini ndingaenzi kuda mugadheni. Ndingaenzi kuda mugadheni. Ndo gadheni ranyora kuti makazodamburanisa. Rakazodambura mwamai va. Aiwa. Asati vafa. Iwe mukaroorwa ini. Makaroorwa ine dzimba dzenyu. Aiwa hapana nharo zvavo. Kungova vakaurira. Amai vakafa gore ripi? vakafa gore rine muna January. Saka gadheni rakadamburanisa rini? Dates papepa vakapedzera namadatesi. No, itsamba ndeyemsi wa15 May 2021. Ijudgment ndeyemuna September 2021. Saka ipepa ritori kumashure kakwe judgment iri kuti iyo foki buda mugadheni. Imi muri kutaura nezveipi itori yekumashure. Tapindura zvandakubvunza here, kwete kuda kundiudza zveipi. Ndati pepa ramuri kundipa iri ndere muna May. Iyi judgment ndeyemuna September iri kuti foki buda mugadheni. Imi muri kuti gadheni rakadamburwa apa. Judgment iyi ndobva yazopiwa mumashure. Sei zvadaro? Judgment yavo iyi yokunzi foki buda mugadheni isi hatina kuudzwa isu. Hatina. Zita varipera. Elina Musonza ndiye akamhangara Andrew Taruvinga. Charles nani? Fokina Charles ndiani? Ini ndine Charles. Imi judgment sambu namuziziva here. Ini ndachendroma. Haufunongotadza kuiziva sekero zita rako riripo. Chinoitika pamusoro mambo. Inini kuti ndigare pazvinhu izvi. Inini pazviitika zvinhu izvi ndagara kutoks. Handina chandinomuziva nenyaya yezvinhu izvi. Ini ndakazosvika ndakutoudzwa zvofamba pamapepa iwaya kare ndisipo vainyoresa isisu tisingazizive tiri kumba kwangu ndakazvigarira. Saka muri nyaya inobvira pinda mudare. Ndichekerawo maminitsi enyaya iyi 298 of 12. Ibabo ndo pa. Hey, komirai. Sauda kuongororwa. Ndikaona maminitsi aitoro namuripo munotudi. ndine ndisipo. Saura tinzwe. Inini mazvita nditanga ndichiti inini ndindaifamba nambuya vachiri vapenyu. Mbuya ndakafamba navo gogo nenhau. Mbuya vakanditi nhau yegadheni yakunditemesa musoro nekuti ndiri kurwiswa nafokinya kuyanda nasekura. Hanzi ndiri kurwiswa, saka ndiperekedzewo muzukuru enda neni ndisvike kuna 4th ndinomhangara nhau yangu ibude pacheni. Chokwadi ndakaenda navo mbuya vakanopinda mukoti muna 4th memory. Mbuya vakataura nyaya yavo vakachema varimo muna 4th muya. Ndakadzoka kunoko. Pandakadzoka kunoko ndofunga koti yenge ichiitwa pachinamhora pahowa.
ichidwa pahowa apapo penge pane nguva kuti kuna 4th kwakaitwei pane akarefera kuna 4th pachinzi pari kudikwa mapepe ramheni mbuya vaiti zvanzi ndoda kuti nyaya yangu inhukirini ikasike yaita sei yagadziriswa. Saka apa pakanga pati kuna 4th kwakaitwei. Kuna 4th kwenge kuri kukoti yedare iro regarden iri kukaitwei hakuna zvakaitwa mama. Saka urikutaura kuna 4th apa kuti kutibatsire apa. Ndadzoka kuno kumambo ndakasvika mambo ndiri pachinamhura apa nagogo nambuya makatonga nyaya sezvairi vakatonga nyaya sezvairi nenhau yegadheni vakati Foki ndakude mugadheni rambuya mbuya vakachema mheri vari vapenyu mbuya nyaya ikatongwa ikagadziriswa kanyarara yakadaro ende yagadziriswa nyaya anogozoti nyaya ichasimudzirwa seizvozvo. Pakatongwa vaivepe vamwe kana 14 vamwe pakatongwa vasina kuuya ndisekuru Charles ndovasina kuuya padare sekuru Foki vakanga vari pamusoro dani audio yacho handinazopedza kuteerera yakareba zvayo asi pachidimbu chandanzi zviri kutaridza kuti musha uyu uri kutongwa nemadzimai zvochireva kuti pane kune tete amai amuchipata mazwi saka mwana mukomana uyu kana ari wagwedza nandichinzwa uchituka mwana muzukuru uyo achiti havatonge pamusha ndini ndinotonga pamusha panapa havatongi achitaurawo mazwi mamwana unyadzausi ungaiti hapani mapambachokuti akumazwa unyatsira asi nyaya ndekuti havatonge mumusha munowanikwa wakaroorwa kunokwa havana chekutaura zvichitiudza kuti vana baba vachachawa havasi kuita basa ravo sana baba havasi kutonga musha saka mwana uyu ndiye akutozotonga but pakutonga wacho pari kuda matetekadzi ari kunzi nganyarari saka pakuti haana amai ake ane rutini amai ake obva kwaitaridza kuti vana tete vakamirawo ana baba vari silent saka ndo nhau iri kunetsa ipapo ana babakadzi ndo vari kuedza kutopa ndofunga kuedza kusapota baba mudiki baba mukuru akanyarara nyaya yekutaudza kuti haatomborimo munyaya ari silent abva igino asiya chinhano chake sababa mwana ndiye akusimuka haakutaura pati nzvimbo chababa ana tetekadzi ana babakadzi ndo vari kubva vaitona asi uyo ari kusimuka akamira neramai ake pachiwa mutongo uyo kunzi Foki Bramgarden zvainzi Foki Bramgarden uende kuti amheno ndaida kuti ndiudze kuti kuna mai vangu nababa vangu kwandakazvarwa ndekupi ndiendeko usandibvunze mvuzo ichadimedi yenyu kai pawainzi kuda mugadheni ramai iwewe wainzi kude unorima kupi amheno handizive pamusoro ichangakuti kutaura kwaita amai kwanga kuri kutaura kwekuti uyu nemukadzi wake vaishungurudza amai vaivatuka even pakusofa kwavo mai avakauya vachiombera pamberi paamai kutuka sokuti makandipa zvirema makaita basa handisi kunyepa ivo sabhu kana vaida kutaura chokwadi ngavataura chokwadi vakaona gadheni vakati Foki huya kugadheni ripo asi haana kuda kuenda akadzokera mugadheni maamai maari kurambisa akapiwa madhunduru ake naamai ekurima mugadheni kuti abude mugadheni maakanga apiwa kakona kanga apiwa akarova munin'ina nemupinyi webadza mukadzi achirova nedombo chidzina akakuvara zvakashata ivava handisi kunyepa usamhanye zvakadaro
vakapiwa madhunduru mangani vakapiwa 2 inini madhunduru aiwayo ari pamba pangu ka ndambuya vangu mirai musandikurumidzire madhunduru ambuya vangu asekuru vangu vakagara baba pandakapiwa nababa kunzi gara ava vanasikana ava vaku inini ndakanyarara zvangu vanasikana vakuya vakujaja minda ivo handizive kuti zvinorevei Yo enzu pako ndepapa wakangonyarara hapana zvakutaura kero. Sorry. Chandiri kuregerera kurima kugadi nyaya yedomestic violence nekurohwa nemukomana ari padhuze pangu nekutaura amai acho mwana wako ero mwana wangu anokuchidzirwa naamai vacho nje ndinonzi straight pamba futi vakapamba vakatora mapapani pandigere pangu ndinga ndakasiyiwa naamai vakatorwa nani vakatorwa nevava ndine musha wangu vachipaitei bvunzai ava vakatoisa mambaira dzavo ene futi kugadheni kwacho anondirwisa uyo akabvarura pisoda mukomana pisoda yakabvarurwa akandirova mbama aigara achindirova wakaenda kumapurisa here ndakatongoendesa mupurisa mapisa acho episoda chokana wadiwa ngokaenda kumapurisa ai mapiso akabvarurwa no ndati wakati kunhoka mapisa acho episoda yacho ukaenda kumapurisa kunomhan'ara ndakangosiyana nazvo ndingazvitesera ndakangosiyana nazvo batika imimi nyaya dzadare dzinoda upoka idzi zvinokana uchiti wakangosiyana nazvo iweyo saka nhasi uno wakuzvitaurirei kana wakambosiyana nazvo ezvinozivo unoite unogara kuti muvhireji kwakachuta uchiitei saura kuti ndikauya pamba apo unondiradza mamberedza vakadyara pamba ivavo ndati ndikauya pamba vanhu vati vakadyara pamba paedi namusodza ndopakadyarwa mambaira nafoki nachauti namai vake pandigere ndo pauri kutaura panemba dzangu foki haana musha wake ane musha wake saka pamusha paigara edina uyu parogarani ndini ndiri kugara ndopaurugara iweyo saka ndopacho pauruti pakadyarwa mambaira nafoki akajamba kuuya kumunhu kusiri kwake pakakura zvakadibana paakadyara pakakura namai chokwadi here kuti makadyara pupa yati paamwene kana picture yacho pindurai zvandakubvunzai ndati pindurai zvandakubvunzai imi pamba paamwene ritorisango pano neuko kwangu chaiko kune mbamba hanzi apa akafa muchembere amaikura hanzi takafurwa nemhepo muchembere paakafa hanzi takafurwa nemhepo musati chokwadi muchembere paakafa zvikundibata bata zvikundibata yapindura zvandakubvunzai ndati pamba paeni namusodza panogara ani handiwo endu ndopandipaunogara iwewe ndopaunogara iwewe nekurima madhunduru anga eri namusodza saka ndopadyarwa mambaira here namai avo imamai makauya zodyara mambaira payati parogara endru churudzii hapana kudyara mambaira ivavo aiwa kamusati asi akavhuna kudyara mambaira here payajapa tokumbira ndokupindure munda uyitirekazi munda uyitirekazi abareba gore rineri ndandakaisa mbambaira
kanzi naamai isaimbambaira anenge achida anokurima ezvinezvi ndakarima akanga akarima futi guru rapera akabva arima futi wakandikuita uswa asi kwete kuti kumba hatina kurima gadheni kuri kurimwa nano gadheni ndiri kurima saidi rangu ndora raka hazina kana ari kubata kubva kunze kunobuda kunze kune mazuswa akadai hakuna kana paugariro hakuna kurima iye ndiye ari kutedza ine nenyaya yechiyo vari kumba hapana akambomuratidza gadheni kuti asaikurima gadheni kana zuva 1 raakanzi usapinde mugadheni iye ega ndiye ari kungoti inini handicharima mugadheni nenyaya yekuti ivo vari kurima ini ndakafundira baba jinda ndakaisa muhomba kuti baba avadiki baba vadiki ndindakati wakumbira inini ndakati baba ndikukumbira kurusa chimuhomba vati ingoisai mama vadiki munin'ina wa mama abva aisawo mumunda yamababa inda ndakaisa nechekumberi muhomba 4 ava igore rakapera baba amainini munin'ina wa mama abva aisachi mumunda mababa izvozvizvi munin'ina wa mama ndiye akatoisa muhomba inenge 4 ende aferi netunzvungu twakaiswa kuseri pepa yedu ndomudhuru managova vakakundidzana nababa vanobva kupa vanobva pamutongo wakati wakatenga arikudei pamunda paerina murorawo mushamhera munina wamwako wakatindima henyu apa ari kudei mumusha umu ari kudei mumusha umu nhau iripo ndeyekuti amai apa ndaamai vangu vavo amai vangu naamai nini ndaamai vangu futi chinoitika ndechekuti amai vangu avo naamai nini vanolinga naamai nemunin'ina waamai ndo vanoti ita zvakati munin'ina waamai vakwe ari kudei payadhamwene vavo ari kudei payadhamu vangukumbira nobva wangurimwe notongwarisa spesial yekurima patinenge kodzero yaita neiwana kupa vakakumbira ivava bandika newe ezvinhu wakakumbirwa nemunin'ina wavo vanonamata vese vanoenda kuchechi vese saka handizivi kuti vana vari kupindira amaigura muuyi kubva kwamutoko munhu ngaatondorumba kwasa nino baba wangu wanguvisa kupindirwa nevanasikana sakumemberi hanyi yenyu yaipere muno mudare inogona kupera sei toteipedza aikuda kuti mudare ramamboriwe pamusha penyu imimi nemhuri yenyu moungana toona nzvimbo dzacho tinobongana tinokuita zimba ite zviti zvakanaka ndinoona gadheni racho ndoona payadhi pacho ndoona kuti janaro parima payadhi papo pindi chakaimateerera zvino mungati ndikutaura muchateerera nzeve dzenyu dziri mukana ndati dare ramambo rinofana kuuya pamusha penyu ndakuona gadheni nemunda nepayadhi pacho parutaura tidzwe nyaya dzacho takakutarisa pamusha pacho basa kwayo pamwe zvingapere masvika iyo taurai mhai handisi kuda kuina kana vana vandoda kuti vainzaniswi nemwana uyu ari pota achirwa vamwe akapinda mugadheni iye hangadzi yamwana wanaena kuchobata amai avoiye mucharisi achiti tukasi kuisa zvavataure zvaanotiita sinenge chito
hatina minda zvedu, minda yangu ndakapiwa ukatengeswa nomwana. Gasi nhasi uno tonyari vari kupota vachivhiringidza uyu mwana dai varegawo kumurovesa hatina basa nakuinesi, varega kumurovawo imavese mugadheni macho, isa hatina basa nazo zvokuti nhai vakazoti arega kupota achipindira munda wangu ndemababa wangu naucho tiri vana vomunhu mumwe chete, kasi vana nemuroora vanhu varegedze kupindira mataura tazviro kanyane humbo here ukoko okurohwa kwababa nemukomana vepanext door vangafuta dairai Changamire sabhuku ngavapupure varipo, mwana uyu akarohwa varipo, vakabvutirwa mapepa mumaoko mavo, mapepa muri kuona akafonyorwa varipo. Handisi kumurera mwana wangu ndisabhuku pati ndiri kutaura chokwadi. Ari mapepa ichokwadi kuti akabvuta achakuona kuti kati zvanzi masamani ndobva vabvuta kuti ana kubaruka afunirwa ndiwo ari pepa vavava vakutorwa futi vakutorwa vana amaira minita yemabepa ukatosvika ivi zvakanaka. Hati kuti tipedze nyaya yakazviri nandarira mamboruve pamushape bcause nditaure ndakaona nzvimbo dzacho toona kuti tinosiya taona chokwadi chinenge chandaudzwa panapa ndechekuti pamba pamwene apa hapana ari kuparima, kana ndaona pamba pamwene pakarimwa nemumwe munhu asiri enzu okoyoi mimama imi munhu wazvitaura mandirambira kuti hamuna chamurikuita pamba pamwene vamunyawiri nyaya dzavanodziziva here dati vamunyawiri vanoziva here zvenyaya yepamushape varaiziva varaiziva kugara kupakuchaikara kana pukatovabvudza pukatangara ipapo kuchiva kwangu vari kuudzai right. Sabhuku chironga ina ndeofisa yavangu tiuye kumusi wa27 chamubuda muchristmas patinouyeko totarisira kuti mativi ese panenge paine vanhu vanenge vanombo vanoziva zvikuitika, vanoziva zvakaitika, vanoziva zviripo chaizvo. Sabhuku totarisa zvakare munenge muripo nekomiti yenyu yese iripo hazvigonicho ngatofa nekomiti yenyu nevamwana soro jena mumusha totarisa munge muripo musi wa27 Saturday inotera nhasi Saturday inotera hatidemse Saturday musi wa27 nangwadza 10 mangwanani 10 mangwanani Saturday musi wa27 nomata tiri chaidzwa nonga wakununguka